Madam Boss has disclosed that Fungweko foods are kumbowabata these days. I'm going to read a statement with caution because some of the words that she used are not allowed here on YouTube. Hanzi naive, I'm not okay mfunge pfungwa nendangariro zvikundikurira. Ndinombofunga kuti dai ndazvifudza hangu ndinozosimbiswa nevana vangu. They really give me a reason yekusafunganya. I know there's someone who is feeling the same, but all I can say to you is be strong, Sawira. Satani ari pabasa. I don't know what she's going through, but a lot of people are just insinuating kuti rufu rwanzadzi yavo runonyatsoabata zvakanaka. She had high hopes kuti achararama, but it went another way. And there was a lot of trolling pa internet nenyaya yerufu iroro. Probably havana kunyatsozvitora zvakanaka. And now that she's no longer busy with anything, mufungo yakawanda yakungouya pavari. I don't know zvangu ndo zviri kungotaura vanhu vakawanda, but it's very normal to feel this way after loss. Grieving process chaiyo, it can lead you to that. Unogona kunge uine mfungo yakadai. So hopefully Mofela is going to take care of her, wenda ku counseling or be there for her, because nguva yakadai so iri very critical. At least she's actually giving other people hope. She's somebody who we thought she was strong, but now tega kuti she's not that strong. A group of people are now saying that my celebrities, they live a fake life. Ndosaka vachizoita ma depression iwawa. But tese we are going through a lot munomunyika zvina zvinombonyatsobalansira. Ndofunga a lot can actually relate kune mashoko ataira aya, but chinenge chingozvisimbisawo chingoti aiwa mangwana zvichanaka. We are indeed a sad generation. Ma celebrities akawanda vanozongojajwa, ndosaka vachizongotora rutu iyo mozongoshamisika kuti ninge ndozvaakazozviita. Tozongoona ko taifunga kuti zvinhu zvese zviri right, ko what really happened. Message yavo ika iri directed also to those who are going through the same situation kuti veduwe, there is still hope. Live for your kids, live for your family, but isusu tikutozviona kunge hamena vatofadza zvavo varoi mastatement iwawo. Tikutoona kuti vanhu vamwe vakutoti she's an attention seeker, she likes to live a fake life, ndosaka achizokonzeresa masituation akadai, so anenge atomasvagira ega masituation iwawo. Vamwe ndozvavari kutoona izvozvo. I'm sure Ikate family is so excited nemastatement aya. Hanzi nepanapa hanzi ndozvinoita kurarama nepressure, vanhu vanototi uri bo iwo uchifira mukati. Amen. Hanzi ane pressure Madam Boss. I don't know how other people think hanzi handi watogara uri brand ambassador wenyaradzo here iwe, saka ita yawo kudai iyoyo uone vanokusapota. Imagine. I don't know kuti vamwe vanhu vanenge vachimbonyatsoti zvakanyorwa kudai so zvozoita sei munhu achiudzwa kudaro, and others are saying that's not our business. This one loves attention too much. Hanzi hamusi mega, at least munotombokwira ndege mufemera mumhepo. Vari kutoona nhamo yaTaira iri nani than nhamo yavo. Hanzi Taira atori nani because anotombokwirawo ndege, but kana usina peace uchikwira ndege zvinogozobatsire chii? Hanzi munhu kana angofunga pfungwa yake iyoyo ngaangozviendere akanyarara. Ndo vamwe vari kutongomuudzawo mashoko iwawo kuti usati nyaudze. One day internet ichatiuraya ine mashoko chaiwo anenge abva kune vamwe vanhu. Hanzi ngaatanga avakisa toilet ozofa zvake, at least wana kwekuchemera tine pekuitira futi. Hanzi a win is a win. Vamwe ndo vari kutota they are not even embracing naTaira. Hanzi anoda ngaangoita anoita, hanzi anoda zvake kuzvifudza anongoita muchinyararire. Hapana munhu anorova bembera saizvozvo. Hanzi ada kunzwirwa tsitsi here, ada kuti tiite sei nemastatement ake aya ari kutaura. Hanzi zvekutaura kuti vana ritori drama iroro raari kuita Taira. I don't know. My statements actually kunyazoratidza kuti vanhu vese they are actually going through a lot, because there's no one ari normal chaiye anotaura zvinhu zvakadaro, which means kutoti they are also going through a lot. Zviri kutonyatsooneka mastatements evamwe vanhu kuti Taira at least ataura, but vamwe vanhu vari kunonyatsoratidza kuti aiwa they are going through more than zviri kuenda wana Taira. Boss Taira ari nani kari kutonzi ane mari uri nani unoflyer, but isusu we cannot fly saiye. I don't know what you guys think in nenyaya iyi, but what I know is mashoko aya haasi kusvika ari kurelata nevanhu vakawanda, because people are suffering. We are suffering in this nation, in this economy. Everybody is suffering. Even ukanti uri kuUK uri kupi, vamwe vanhu vada kutodzoka because of mental health yavo haisi kunyatsoita zvakanaka. I saw a lot of people trying to come back here in Zimbabwe because zvatorema vachitoti our mental health comes first. So hope it will help
somebody, and if you are going through the same situation, hopefully you're going to speak to someone and actually find help, because it doesn't really help kuti wongofira mukati usina munhu wekutaura naye.